tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Kazwai vana wa Mwari, toda kutenda Mwari nekutisanganisa kuti tidzidzezve kubva pashoko rake. Tinotenda nekutibatsira kwavanoita Mwari mukati menyika inorema. Muimba anoti inorema iyi nzira, ine minzwa, inobaya, asi anotipa karemedi, karesipi kekufamba munzira. Anotipfugama unamati. Tinorwa hondo naSatani. Usarwe uri wega. Panyika hapana zororo, asi pfugama unamati. Mwari wekudenga vatibatsire. Mwari wekudenga vatikomborere. Apo tichaverenga kubva mukati mebhuku raJeremiah chapter 17 pavhesi ya 7. Chaverenga shoko raJehovha richisvika kuna Israeri kuburikidza naJeremiah. 17 Jeremiah verse 7. Wakaropafadzwa iye munhu unovimba naJehovha, wakaita Jehovha chivimbo chake, nokuti uchava somuti wakasimwa pamvura, unotuma midzi yawo kurwizi, usingatyi kana kupisa kuchisvika, asi mashizha awo achava matema. Haurangariri pagore rokusanaya kwemvura, kana kurega kubereka zvibereko zvawo. Mwari vaise chikomborero pakuverenga kweshoko ravo nekusingaperi. Amen. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, ndokutendai nekuverenga kweshoko renyu pakati pedu rakafemerwa naMweya Mutsvene. Tibatsirei pakududzirwa kwaro, ritidzidzise, ritirayire, ritirange zviri mukururama, rigotikwanisira mabasa ose akanaka. Takatarira tariro inofadza yekuonekwa kwamuponesi wedu Jesu Kristu. Ndiwo munamato wedu muna Jesu nokusingaperi. Amen.
Jeremiah anonyora achipa mufananidzo kumunhu anovimba naJehovha. Anoti wakaropafadzwa munhu unovimba naJehovha, nokuti munhu wakafanana nomuti. Muti uyu manje wakasimwa pahova dzemvura. Nokuti wakasimwa pahova dzemvura, muti uyu unotuma midzi kumvura zhinji. Saka una advantage muti uyu pane imwe miti. Advantage yawo ndeyekuti kana kopisa iwo haurangariri, unoti care, I don't care. Muti uyu doesn't care when heat comes. Even in the year of drought, this tree does not care. Whether there is drought or not, doesn't care. Why? Its location, its position. The tree is not just positioned anyhow. The tree is strategically positioned. Positioned by the waters. Hallelujah, church. Muti uyu wakamira panzvimbo. Ndonzwa vaimbi vechiKristu vachiti mira panzvimbo, vatiwo vachifamba. Kumira mbikana, hakusi kufamba. Kana zvaipa vanopanana mazano ekuti chimbofambani. Zvino pano pari kudiwa vakamira vanowanikwa varipo. Ndingadakara kanoti gomera uripo. Kanoti gomera uripo kari nani, nokuti kari kuti usabva panzvimbo strategically positioned. Ozakule maposition soka ekuti ukange uri ipapo so unongobenefita nekuda kwepawakamira. Unozada ndakamboti rimwe gore ndangodarikawo nepaipindwa basa, tikaona vanhu vakamira nguva yaipindwa basa, vanhu vakaisa zvitu pamberi, paisabvunzwa maresults eform 4 kana form 2. Paingonzi une chitupa ndiye unopinda paindustry apo. Ndorangarira ndangodarikawo nepo panzvimbo richipindiwa. Ndobva ndaona vanhu vachigashidza zvitupa. Neniwo ndaiva nacho rombo rakanaka. Kubva ndachiburisa ndokupinzawo ruoko napaburi refence napaburi rewaya dziya dzina maburidzo. Ndokubva aitora pakati one up pechitatu ndepangu. Pechitatu ndini. Why? At the right place at the right time. Strategically positioned. But chakazondiletsa tamkati. There was something in common. Pavanhu vanga vatorerwa zvitupa pawaya. There was something in common. And this one thing in common, ndechekuti tose tatisina vhudzi mumusoro, tatina mazuda. Hauna kuzviva. Ndati tose vakatorerwa zvitupa tiri 15 taiva namazuda, kureva kuti panga paine zvaiita kuti vanhu vatorerwe zvitupa. Waitora waiziva metsi yake, waiziva kuti ndichatarira une chitupa maoko. Number 1. Number 2, une zuda nechitupa. Iye ndiye waitorerwa chitupa opinzwa basa. Inonda ndakazvigererawo zita rangu kani vasikana. Handaumenge ndaziva kuti ndogemuriko. Kubva ndapfuura nepanzvi panguva yakafanira pandaipinda. Chitupa ndaiva nacho, zuda ndaiva nacho. Strategically positioned at the right time, in the right place. Blessed is
Testament who trusts in the Lord. Kuvimba naJehova 125 zamapisarema. They that trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be removed, but endures forever. Just like the mountains are round about Jerusalem, so the Lord encompasses his people from henceforth until forevermore. Sezakaita Jerusalem ndika rakakomberedzwa namakomo. Ndo zvakaita Jehovha achikomberedza vanhu vake kubvira panguva ino kusvika pakusingaperi. Saka chinotsvakwa chii? Vanomira pana Jehovha. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They will run and not get weary. Even if when heat comes, Jeremiah not, kana kopisa watete. Panika pano, pane nguva dzokupisa, pane nguva dzokutonhora, pane nguva dzokunaya, pane nguva dzokuoma, pane nguva dzokuguta, pane nguva dzenzara, pane nguva dzokuchema, pane nguva dzokufara. Vakaropafadzwa, vakafanana nomuti wakamira pahova. Iwoyo muti uyu kana kopisa, care, I don't care. Nokuti ndina Jehovha, iye mvura youpenyu. Ndakarwadziwa Jehovha atsama, zvitema zvandiwisira pasi. Ndokumbochema ndiri mumatope, vachitenzi wakandiburitsa kunze. Kubva andiburitsa mumatope, kubva andimisa padombo, nhasi wandipa rwiyo rwekukudza. Haleluya. Saka chandichaita chii? Kumira pahova dzemvura, kudzika midzi muna Kristu, kuti kana kopisa. Rega ndikuudze mdikani, one preacher man said this statement, and I quote, "It is difficult to differentiate between an evergreen tree and a shading tree during summer." Hauna kuzviwa, close quote. Zvakaoma mdikani kupatsanura muti unokuzhumura mashizha neunoramba una mashizha. Kana riri zhizha zvinonetsa mdikani kupatsanura kuti uyu muti uyu unokuzhumuka mashizha, uyu unoramba uri mnyoro. Kune vakapfumvutira, kwete nokuti vakapfumvutira, but nokuti kuri kunaya. But zvohwisisika kana madenda arova Jobu kuti unomira ere pana Jehovha. Kana ganda rotsigwa neganda, nyama ichitsigwa nenyama, ganda richirohwa namaroda, ndo paanotaura, ndozviziva mudzikinuro wangu mupenyu. Chakavanzika chii chaJobu? Kuziva pekumira, kumira pahova dzemvura. Nyangwe kopisa, unoramba akapfumvutira. Nyangwe vakatora pfungwa, unoramba akapfumvutira. Nyangwe akatorerwa vana, unoramba akapfumvutira. Rega ndikuudze mdikani, vakaropafadzwa, vakafanana nomuti wakamira pahova dzemvura. Vakaropafadzwa, vanoramba vaina Jesu. Nyika ichiwira pasi, vanoramba vari muna Jesu. Ikonomi yakadonha, vanoramba vari muna Jesu. Mazvirwere zvichirova,
vanoramba vari muna Jesu. Nzara ichiuya, vanoramba vari muna Jesu. Mabasa achipera, vanoramba vari muna Jesu. Vakaropafadza nokuti vakatuma midzi kwakadzikadzika kwemvura, kana kopisa mashizha anoramba ari matema. Vanoramba vachibereka zvibereko, hasina mutsauko kuti kwakapisa. Zvagumi zvavo vanodzorera, zvipo zvavo vanodzorera. Nyangwe kwane nzara, havataki kunovakwirira kumurayi, kunovadzidzisa zvinoitwa. Nyangwe kwakavharwa chechi nekuda kweCovid, ivo vanopinda nokuti vakasimbira kuna Jehovha. Vanotaura pachena kuti ndinomira kuna Jehovha, ndiye dombo ndiye nheyo, kumwe kwese konyudza. Ndoka vanoimba uku, ndokutevera muponesi kwese kwandinogara. Kana vose vakusiya, kosara ini ndiri wani, ndichikutevera. Kana panyika vakanzi varega, ina handiregi kunamata, nokuti ndinondotenda tozivana. Pane chataimba tichikura, chigwira chikorasi, rega ndikudze, chaiti ini naJesu wangu tabvumirana, tatenderana, tataurirana, takaita chisungo, tabva tawirirana, tikabva tanyorerana, tikabva tasainirana. Rega ndikutaurire, kana kwawirirana koitwa zvibvumirana pakati paJesu nemutendi, ngapashayikwe munhu kudenga napanyika. Chii chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari? Kurwara here? Ngapashayikwe chirwere? Vanhu here? Ngapashayikwe munhu? Rega ndikuudze munikana, nyangwe pakashayikwa munhu, mukomana para John chapter 8 anotaura, pa John chapter 5 anotaura kuti 38 years ndiri pano, ndachishayiwa munhu. Nyangwe pakashayikwa munhu mani, hana kubva padziva parombo rakaipa, rombo rakaipa kune vanoti vakashayiwa vanhu, nokuti vange vakamira pavanhu. Pakashayikwa vanhu vanodzokera kumashure, pakashayikwa vanhu kuchechi vanodzokera, pakashayikwa vanhu mupenyu hwavo, they quit life. Quitters are losers. Vakaropafadzwa, vanomira pana Kristu, vakatuma midzi kumvura, kana kopisa, vanoramba vakatendeka. Rega ndikukurudzira mudikani, nyangwe zuva rikapisa, matambudziko epanyika akapisa, zvirwere zvikabaya, vanomirira Jehovha vachapiwa simba itsva, vanomhanya vasinganeti. The race may be long and the terrain may be rough, but they that wait upon the Lord shall be renewed their strength. They will run and not get weary. Ulipoera mdikani, rega ndikukurudzire kuti mira pana Jesu. Vaizviziva vana Peter kuti kana tina Jesu we are covered. Kana Jesu arimo muchikepe, we are covered. Saka vaitoziva kuti no water can swallow the ship where lies the master of ocean and sea. Mvura haigoni kunyudzangarava, nokuti mukati mayo murere tenzi wenyanza nepasi. Pandava kunopedzisa izvozvo, ndinokuudza kuti musoro wenyaya uri kuti stand firmly on Christ. Mira wakasimba pana Kristu, nokuti mvura inyudzingara kana muine tenzi wenyanza nepasi. Peter ndomufarira ma, kadzungu kake kaiwandira kukuponeswa. Kuna anoita kadzungu kubva kuna Jesu. Zvinodzungura Peter aikwedera kuna Jesu, raimukwededza ikoko. Nyangwe aimbotsiura Jesu, but aikwedera kuna Jesu.
Peter musuya varasha makago, vakarasha zviwanikwa, vakarasha vakakupa mvura chikepe chonyura. Jesu vete mukepe wakatsamhira mutsago pakushini, achirova hope dzokuzorora chaidzo. Chikepe chichinyura, chikepe choda kunyura, vanomutsa, carest thou that we perish? Hamuna hanya here ni Jesu kutovata kudai shua, kuvata here pakadai. Ndofarira 127 kama pisareva. They that build without the Lord, the builders build in vain. Paraphrased. They that watch cities without the Lord, the watchmen watch but in vain. Paraphrased. Asema turo kumukamangwana, nokunonoka kubata, nokutkazo kutamburi. I like the King James Version. For he grants sleep. Eshona ino tuno paka wavete. No, that's not it. Aupi wakavata kuhopa hakuna ziriko. Kuhopa hakuna ziriko mdikano, hakuna ziriko kuhopa hakuna. Nyambo ukarota wakaguta unomkaone shara. Ukarota uli Britain unomkaone kumbakwenyu. Kuhopa hakuna ziriko. Ukarota uli mari shinji unomkausina. Kuhopa hakuna ziriko. So hawapui wakavata. No. But I like the King James Version. It says, he grants sleep to his. Kureva kuti vate manje vanoimba naye, vanovaka naye, vanorinda naye, vanomira pari, vanomvimba, vakafanana negomo reZioni risingazungusi, vakafanana nemuti wakasimwa pawo unotuma midzi kupfura zhinji. Ivavo, they can afford to sleep even though the earth turns upside down. They are sure that my Redeemer lives. They are sure. Trust in Jesus. Standing on Christ requires the following. As I'm drawing to a close, standing on Jesus' family requires the following. Number one, belief. You need belief, strong dedication, devotion in Jesus. You need to be loyal, loyalty to God. Because if he says fear not, he means there are some frightening situations and fearsome monsters which can arise on the way. But they that trust in the Lord, they who are planted like a tree by the rivers, they don't care whether a monster of the caliber of Goliath, of Gath rises up. They don't care. Like David, they approach the throne of grace with confidence. For they know, kuti kunyangwe zvazvino kana zvichauya, kana mberi kana zvekumashure, kana masimba kana chi, zvitiparadza isina Mwari. Saka they are loyal, havabviswe panzvimbo. Vanomira panzvimbo ma. Vanogomera vari. Havabvi, nyangwe vakafirwa. Care, don't care. He gave. He has taken. Like Job, they stand and say, praise be the name of the Lord. They don't care. They know kana waripinda chasara kubuda. They don't care. Salary kauya yakapera mwezi ukasara mshinji. They don't care because they know the Lord's prayer. Give us our daily bread. Every morning, every day, afternoon and evening. Their bread and water is sure. For like God in the wilderness with old Israel, he rains manna for them. They can always ask, what is this? Referring to the blessings of the Lord. They that trust in a lawyer, they need to be mature. That vanomira pana Jesu,
panoda maturity, kutokura chaiko, kutoita munhu akakura pakuziva Mwari. Ephesians chapter 4. Nokuti Mweya Mutsvene akadana pakereke kuti pawanikwe vamwe vadzidzisi, vamwe vaapostoli, vamwe vaparidzi, vamwe vafundisi, for the edification of the saints and building of the body of Christ. Kuti zvigodini, kuti vanhu vasvike pakukura, so that they can not be tossed to and fro by every wind of doctrine, by the cunningness of men. Rega ndikuudze mdikani, kune kudzidzisa kwavanhu kunobvisa vanhu pana Jesu. I would rather remain behind with Jesus than run ahead with men, because ngatukwe munhu unoimba nemunhu wakaita ruoko rwemunhu piro yake, iyeye wakafanana negwenzi murenje kana kopisa rokuzhumuka mashizha. Rega ndikuudze mdikani, kana ukaimba na Kristu, you need to be mature. By faith, Moses, Hebrews 11:24. By faith, Moses, when he was come of age, he refused. Moses akura, mature Moses refuses to be called the son of the daughter of Pharaoh. Akaramba kuti mwanakomana womukunda wa Pharaoh. Akati zviri nani kutambudzika navana vaMwari than to enjoy the fleeting pleasures of sin for a season. Vasikaimbi naJehova vanofarira kugara muzvibhande zvenguva duku, temporary. Vanomira pana Jesu, they are like Mount Zion, permanent. They cannot be moved, they remain. Yangu vanovaka road pagomo, they have to think twice. Vangatowana nzira yekugadzira boterepa, yekugadzira kuti vakwire kukwira gomo upoterera aripi zvekumhanya. Ndati vanovimba naJesu vakafanana negomo, havabvi zvekumhanya pana Jesu, havabvi. Nyange ukafiwa havabvi, nyange vakarambwa havabvi, basa rikapera havabvi, vakarambwa nevakomana havabvi, muchato ukaramba havabvi, vakashaiwa mberekwa havabvi, kukarwariwa havabvi, zvenyika inosvika varova havabvi, vanorambira pana Jesu. Vakafanana naDhanieri anoshayirwa mhaka kumwe kwese, onzi bheta kumuwanira pana Mwari wake, vanowanirwa pana Jesu. Havabvi, vanomira vakasimba. Terambika kumira pana Jesu kunotsvaka kusiya zvakaipa. Psalm 1 verse 1. Akaropafadzwa munhu asingagari panogara vadana, asingagari panorangana vakaipa. Iyeye unofananidzwa nomuti wakasimwa pahova dzemvu. Tera verse 3. Uchafanana nomuti wakasimwa pahova dzemvu, unobereka michero yawo nenguva yawo, mashizha awo haasvavi, chinhu chipi nechipi chaanoita chichaendeka. Kana achivimba, kana achisiya zvakaipa. Vanoimba naJehovha havararami muzvivi, they shun evil. Vanotiza zvakaipa saJob, they eschew evil. But muparidzi inoti, a wise man sees evil and runs away, but a fool sees evil and walks straight into it, only to regret later. Vachitiri vanhu venyama, but vakasimwa pahova vanotiza zvakaipa. Nokuti Jesu unovapa a discerning spirit, they can discern evil. Kuti zvimakekekeke zvondoitikwa kubasa izvi, pane unenge orerekera kwandiri, saka vanogara vazviexcuse, vanozvitarira vazvona kuti mafevha tondoitirwa uku
pane wandicherechedza, pane wanditaimira, vanotiza kuti ini twodopinzwa utu pane zvoda kuitika, saka vanotiza zvakaipa. Nokuti kana kopisa vanoziva kuti kopisa, vomira pana Jesu. Teramdika, kumira pana Jesu kunoda courage. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Nokuti Mwari anotipa mweya wokutya. For God did not give us a spirit of fear, but of power and a sound mind. But wesimba nepfungwa dzinonyatsoshanda. Rega ndikuudze mdikani, vanovimba naJehova, even though the storms will brew and blow, but they fear not. They are courageous. They can take circumstances and challenges head on, trusting this, that the Lord is with us. For he said to them, Lo, and behold, I am with you unto the end of the world. Ndakuverenga bhuku randinofarira, Evangelism, as I close, page 361. I'm reading. The Christian is to be rooted and grounded in truth, that he may stand firm against the temptations of the enemy. Ye must have a continual renewal of strength, and ye must hold firmly to the Bible truth. Fables of every kind will be brought in to seduce the believer from his allegiance to God. But he is to look up, believe in God, and stand firmly rooted and grounded in the truth. Mukristu muka tenza kutuma neno neminondo maoko, enda usangane nemwedzi shinga, mira segamba wakatarisana nemando, firmly rooted in Christ the solid rock. Anibve zvekumana pana Jesu, nyangwe Satana akatuma mafabus and heresies, vakataura my interpretations anoita kungecho kwa profita, but I'm firmly rooted. My roots are further and deeper and anchored on Christ the solid rock. Pane chataimba chikwiyo. In times like this, we need a savior. In times like this, we need an anchor. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips that solid rock. In times like this, we need a savior. In times like this, we need an anchor. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips that solid rock. This rock is Jesus. Oh yes, he's mine. This rock is Jesus, and I know him. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips that solid rock. Rock of ages, clear for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy reed. Hallelujah, church. Thy water and the blood zakadeuka vaparuti. My anchor holds
it holds and holds. When death comes and threatens, my anchor holds and holds, because I'm standing on Christ. When fire persists, my anchor holds and holds. Are you holding, my brother? Ndatika nako pisa. Unokaimba ereke kuti ndokutera imponesa. Ndatika nako dzia nyika yodzia. Matambudziko orura achithreaten achigogodza pamukova weungu. Is your anchor holding? I want to pray with someone who says, oh Lord, help me. I am vulnerable. The earth is too much for me. Trials and tribulations beset me left, right, and center. But I want to holding on and firmly grasping the faith of Jesus Christ. Rooted in Christ, solid. Just like wind blows on the mountain. If I'm in the valley, help me to stand, for the God of the mountain is the God in the valley. If it is your prayer, raise your hand. I'm praying with you. This is an assurance. I'm giving you an assurance, my brother. Try Jesus. Don't stand on fables of men. Stand on Christ. You are assured of success. I'm praying with you. Father in heaven, thank you for a place prepared for us to find a footing. The ground is slippery everywhere. Actually, the sand is sinking. The worldly centers are failing to hold. But there's a center in heaven, and it pleased all the fullness of God to dwell in him, and that's Jesus. He lives to minister for us in the sanctuary in heaven. Help us to have our footing on him, on Christ, the solid rock, to stand. Because the earth is slippery, the ground is not even, the pastures are not green, the patches are dry, the cisterns are dry, no bowls, no water. The wells have dried up, the fields are dried up, drought is everywhere, pandemics have caused people to doubt you. But these ones standing are saying, help me to hold on and keep on. Keeping on with Jesus. Musarasa very man. Nokuti amusimurasisi wavanhu. Tibatsirei nesu tirege kukurasisai. Nokuti tisine kukurasisai. Mirai nevanhu venyu vasimbire mamuri. Muzita raJesu nokusingaperi. Amen. God bless you. Iyo ndicho shika kowira na tsitsi ndichambira nabu honesi ndichawa nenyere thiere ndichawa nenyere thiere shiremba mumane swatowe kumusha ndichawa nenyere tiere ndichafara kuona usu wa Jesu ndo
iwe ndarama kutindi kawana nyeredzi. Dichawa